uko uri sei uko? Aiwa vazhinji venyu munotiziva mune muchingotaura vafana vari kujoza vari kurara mumaterminasi papark station. Tisu vafana vacho vari mujoza isusu zvinezvi tiri kutodhiraivha mujoza, so titori mufreeway, zvinhu zvese zviri kutofaya, hapana kana problem. Wambosangana nepoto? Hapana kana poto, titori mufreeway. Mukuonawo mega kana road yacho yakanyarara, road yacho kuti zi freeway, hakuna kana traffic right. Vafana vari kuZimbabwe vanenge vachingotitumira hanzi zvinhu zviri kufaya zviri kuita sei, but kana akuenda kumba inenge ingori traffic. Tarisaoni tingodhiraivha pore pore zvedu mufreeway isina kana traffic right. Ezvinezvi tikumbomhanyira hedu paJubilee apapo, nhasi sekasande, so unongoziva tombonogocha kadhadha. Pane tumadhadha turi 3 twaurayiwa namufana wangu Potifa paJubilee apapo sekasande, so tikungosvika padhento tachinja mota tadagocha hedu kadhadha. Tine tuvana futi twakatimirira paJubilee apapo, tuvana tusina kana manga twemuno, tumatswana kamwe kamusutu, hatuna kana manga tuvana itwotu. Twatotumira tiachingodya natwo mari masande. Kumba vakadzi variko vese, mhuri yese yakuno. Zimbabwe iwo ndo uchato yakuno, isu kunoku zvinhu zvese zvitori correct, tina kana complain, everything is fine. Ndimuchaya kunoku, hamusati madii right. Mune muchingoya muchitenga tumagrosari twenyu muchiita sei, da kumboenda Joburg kunotenga grosari, isati uye titori muno, everything is fine. Mari iriko kubank inenge ichitobereka. Ezvino ndemufeso wangu Terence wandinaye muno mota, tikutobva hedu paJoburg. Kafoni kangu kakurira, tosenza maepura. Kuona mafoni atinoseenzesa epura. Wamboona foni inonzi epura kuZimbabwe, kwete zvezvo zvinosenza hanzi Nokia, hanzi E63 ndo chichocho. Ngasenze Nokia ndiri kuJoburg, senza Apple rakarumwa naSurez. Hello? Mfana wangu Potifa ndimirire papo paJubilee, ndikuya tigocha ipapo.